kazi wai pastor ndofara kuchingamdzira zvakare vakadzambere makadini ndinofara ndichine mibvunzo yakati wandei yeah, I know pamusoro pevakafa vakafa yes ko iye Peter haataure here kuti vhangeri rinoparidzirwa vakafa mushoko rake muri kutaura makatarisa vhesi ipapa mati Peter mamenshina Peter yes 1 Peter 4 verse 6 1 Peter 4 verse 6 okay ngativerengei for this reason the gospel was preached also to those who are dead that they might be judged according to men in the flesh but live according to God in his okay so you are saying Peter anotaura sekunge ari kuti vhangeri rinotoparidzirwa vanhu vanenge vakafa okay fine I think it's not much of a problem ndifunga challenge iri pamatenses ari apa raninaro panapa New King James Version riri kuti for this reason the gospel was preached also to those who are dead mukaverenga NIV inoti for this reason the gospel was preached also to those who are now dead New English Translation inodaro futi the gospel was preached to those who are now dead naone makaenda kubudisa mitsauko iyi vhangeri rakaparidzirwa kune avo vakatofa vakanguri vafa zvakasiyana nekuti vhangeri rinoparidzirwa kune vakafa izvo zvakatosiyana saka tiri kuti munhu akati iro vhangeri ramuri kunzwa iri ndo rakaparidzirwawo vana Dhavhidhi vakafa handisi kuti inini vhangeri ramuri kuteerera ndo ratiri kunoparidzirwa kuti vana Dhavhidhi vakafa izvo tikabva panapa tinoparidzira vana Dhavhidhi vakafa but bhaibheri ringoti vhangeri this same gospel that we are preaching is the same gospel that was also preached to those who were once alive but are now dead. Saka Peter haasi kuti vhangeri rinoparidzirwa kune vakafa but vhangeri rakaparidzirwa kune vanhu by now vakatodii vakatofa hapana emphasis yapera ndekuti hapana chashanduka pavhangeri vhangeri rakaparidzirwa vana Abrahamu vakafa kare ndo ratiri kuparidzirwa nhasi vhangeri rakaparidzirwa vana Jakobho vakatofa ndo ratiri kungoparidzirwa nhasi vhangeri rakaparidzirwa vana Solomoni na Dhavhidhi vakatofa ndo ratiri kungoparidzirwa nhasi vhangeri rakaparidzirwa vana Peter vacho maapostles vaiparidza ivo who are now dead isusu ndo ratiri kungodiwa futi ndo ratiri kungoparidza saka ukaverenga uchimhanya inoita sekunge vhangeri iri rinoparidzirwa vanhu vanenge vakafa but the tense there is very clear the gospel was preached you see it was preached vachiri vapenyu but now they are dead asi naipa pakanzi the gospel is preached haataiita challenge saka vhangeri even now rinoparidzirwa vanenge vakafa but riri kunzi it was chimwe zvinhu zvakatoitika kare vachiri vapenyu vhangeri ndoro vakaparidzirwa but izvo zvivadi hawo ko zvino izvi vafa thank you pastor anditika ndokusaka mapisarema achiti vakafa Psalm now chapter 117 117 vakafa havarumbidzi Mwari there is no point in preaching to the dead andimazvona vakafa havarumbidzi Mwari kunyange ani nani anoburukira kushiori Ecclesiastes chapter 9 verse 6 godo ravo kana rudo rwavo kana chii zvango zvadii hazvo zvapera so God will not have us waste time to go to the tombs tonodii tonoparidza ikoko ini ndofunga kuti kana paine vanhu vanonyatsonzwisa nyaya yeimbavha amene makambocherechedzera vanhu vachiviga munhu vanobva vanoisa ndiro paguva rake but vanoidi bozanozoni mbavha dzinoredzichidi kana zvimabhasiketi dai zvimaruwa zvinoona zvachorwa manje unonzi tyorai vanhu vanoya vachiba surely dai kuri kunzi vanhu vanenge vachitoziva unosiyirei pamba pako pachibiwa iwo wakatarisa you see saka there is no point in going to preach or to sing to those who are dead but Peter arongoti vhangeri iri ratiri kuparidzira musafunga kuti tachinja anything is the same gospel which was also preached back even to those that are now dead thank you very much pastor no totenda Mwari thank you feel free always to come back kana pangoita umwe mubvunzo thank you